Hoyo, it's your boy iCloud Kiki boy Mr. Authentic Zimbabwe. Nasi ndiri kutyanga kwa TM. Hey! Ndikanimbotsvaga hako mana kumbobvunza kuti haufa utokotombwi nonhamba sezvo iri vhale yakusvika kai. Ndimbonzwa kuti akagadzirire mabhebha awo handiti. Mujaha mari. Mutasei. Ndonzi iCloud Kiki boy kwenonzani? Ndonzi Gaza. Gaza. Hey, vhale yasvika kai mudhara. Yasvika. Saka makagadzirireko zvimoko zvenyu. Aya ndoshape kutangira bhodzi akawandisa mabhebha. Mudhara mune mabhebha mangani? 1 2 3 4 5 akuma 35 anosvika. 35. Ese unotovaziva nemazita? Ndinovaziva. Unotovaziva? Saka unogona mabalansi ese? Paritonetsa saka handina kana nekutomboitira vhale yacho bhodzi vanhu vacho vakawandisa ndoshandoitire upi. Zvichimboitirwei? Unozoti hapana kungoti pachifesa hapana panozombodana nemunhu 1 but patingatoti takangwara but pane time yekuti unozosvike pakuti vhale idzi dzasvika hatichina zvekuita manje because izvi zvawandisa hatichina kuti ndichaitira munhu 1 panhu 35 zvinokwanisa. Saka unonzwa sei wachiona vhidhiyo iri uri kutaura kuti une mabhebhi 35? Haya nyaya kutosiririswa pakuti ndakutozvisiya zvemabhebhi 35 izvi ndofana kuita 1 asi ora main chiki rako rinonzani? Ese ndo ndinganyepa ipapa nonoshupa maudoti ambanisa. Baba asitari budi. Aiwa zita rakambobuda? Asitari budi. Aiwa baba ndombiro alright kumbonzi wangu 5 chete mazita emabhebhi ako 5 chete. Clara. Nefuti? Natasha. Nasandi. Sandi? Naropa. Namunya. Ko ane mazita akafanana pa 35 acho ndiani nani? Nditanaka. Natanaka. Ameno yenyu muruitiswa nemujaha uyu. Mudeka.